Sakurunza pane zvotoita izvezvi kana ndoda kupedzana 2 days nzvimbo nokuti inenge iri mai. Kwendi? Ari kune nzvimbo matibikira ndizadza kuno? Akuno kuntomutandara kuno kwakadzidwa nenga singagezi. Munhu anenge ane madhaka asvika muchidya umu. Ada kuti ndiita sei uraiti kana akasvika anziti manheru zviriko here izvo? Ini manje nditoramba chidzisa munhu kugeza asi mwana wangu uyu takatoroora namunhu mukuru. Saka anofanira kunge achiziva. Golden fingers on the phone yakadzimwa nzi network vakapinda lodge kusospe vachita iyeye paashe kutyisa kabebi magrapes nestrawberry momziri kumba masasa vaune location ya rasta apa babalisa vasiya vanye vatakenda kariba nebasa madaga benga do rendi oton RKO matara chitona baflo babalisa uko uzambukile nomnyaka Babalisa uzambukile nomnyaka Babalisa uzambukile nomnyaka Babalisa uzambukile nomnyaka Babalisa Babalisa yashedza mapurisa kabebi kwaola unorudziswa uzvambukile kuti zvambu asi zvandauna macousins ngoma inorira chiti pangu yarohwa ikadambuka wakatendela nsize ungambilumete walimala yo retende yo zampete ai tumatuma ehoteleni peti mtwana nzempula tumatuma matiri ematresi anomanzwisisa tumatuma Mama Lisa, pedunkoleli Tumatuma Baba Lisa uzambukile nomnyaka Babalisa uzambukile nomnyaka Babalisa uzambukile nomnyaka uzambukile nomnyaka Babalisa Babalisa uzambukile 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 uzambukile